vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma inini zvinhu zvandakaita so many years ago, zvinhu zvava kutondityisa because I never expected kuti things were going to go this bad. I thought kuti ndichazongosunungura mhiko dzacho, but madzimai vacho avo vakandibatsira kuti ndinge ndichita mhiko idzodzo. The last time that I checked, mukoma, ndakaita sekunge ndichachema pandakanzwa zvichinzi vava kutojaiva mubhawa. Ndakati ndaenda kwavari madzimai ava ndikavati, madzimai, now that imimi hamuchaiti zvekunamata, ko madii mangondibatsira kuti ndinge ndichingoputsa mhiko idzo dzamakandibatsira kuti ndinge ndichiumba. Madzimai ava vakabva vati, madzimai, ndinotya kuti ndinge ndichikubatsirai. Ndikati, ko wai muchitya kundibatsira? Vakabva vati, handiti munoona kuti magemens angu kunyange kwaava kugara ava kutogara kure nemba yangu panze apo. Panguva yacho iyoyo pandainge ndichitaura navo tainge tigere mumba mavo, saka magemens acho vainge vakatongomakandawo pamusoro pechimwe chimukuku but chainge chirimo muyadhi mavo imomo. Ndikabva ndati, ko indava? Vakabva vati, kana ndikagara ndakubatsirai madzimai, ndinofanira kuti ndinge ndichipfeka magemens awo. Zvino kunopfeka kwangu magemens ndinotya kuti ruoko rwaMwari runokwanisa kuzotambanudzwa rukabva rwazondirova inini kuti ndinge ndichizopenga. Ndinoona kuti nguva yangu yekuti ndinge ndichipenga haisati yasvika. Chimbondimirirayi madzimai, ndimbozama kutsvakira vana vangu vari kumusha uko chouviri kuti vange vachidya. Handiti pamakauya pano ndikakuvakirai minamato yose iyo yamainge muchida kuti ndinge ndichikuvakirai, makazoti zvakaita, but kunoita kwazvo pane pamakazombodzoka here muchizonditenda. Madzimai vakabva vati iyo ngirozi yavainge vachishanda nayo, ngirozi iyi iyo inongoda kuti vange vachishandira vanhu mahara. Saka vakabva vati vakaona vega kuti zvinhu izvi hazvina zvazvinobatsira kuti unongoramba uchingobatsira vanhu mahara, but iwewo vana vako kumusha uko kuchingogara kuchiuya mareports ekuti vana vari kuziya nenzara. At that time pavakazosiya izvozvo zvekubatsira vanhu, hanzi vainge vatoudzwa kuti kunoku kana mukasaita plan amai venyu nevana muchasvika vakaziya nenzara. Hanzi vainge vatova nemadays vachingodya porridge rainge risina munyu, risina kana anything, zviya zvekungotiwo vanhu vasaziya nenzara. Ndo pavakabva vazongokechewa neumwe murume, but zvainge zvisiri zvaizva zvekukechana pachihure. Murume uyu ainge agara achingovapfimba. Saka pavakaona kuti she was in need of that money, ndokubva vazofonera murume uya akabva ati, huya tinge tichirara tose, ndinobva ndatumidzira amai vako mari kumba. Vakati ivo kubva musi iwoyo pavakangoona kuti at least kana ukarara nemunhurume uyu akakupawo something, uyu akakupa something, upenyu hunokwanisa kutofamba rather than kuti vange vachimirira kuzongotendwawo nevanhu vasingatendi. Ndo zvavakataura ipapo. Mukomanashi, ndakachema ndichitoona kutoti ya madzimai zveshuwa vainge vatong'ora. Izvi zvekunzi vanobatsira vanhu vainge vava kusatomboda kana kuzvinzwa zvachose. Vakabva vatoti, vasikana, izvezvizvi nditori nekastoma yangu iri munzira iri kuuya. Kana client yangu iyi ikazosvika, ndinokumbirawo kuti munge muchizongosudurukawo vasikana ndikwanise kuitawo kabasa kangu in time, zuva risati ravira iri. Mukomanashi, ndakarwadziwa ndikabvapo pamba pamadzimai ava ndikadzokera zvangu kumba kwangu. The reason as to why ndakazodzokera kumba kwamadzimai ava inhau yekuti ndingangoti last year yose iyo mukoma, shamwari yangu ndopa zvakaita serious achingonditi, shamwari, ndafunga kudzokera kumusha. Apa inini ndainge ndichingomupfuurira ndichimuudza kuti iwewo usadzokera kumba mhani, because kana ukadzokera kumba uchanoroyewa. Apa ainge achiti kana vadzokera kumba vari kuda kuti vambofambira nyaya idzi vakwanise kuziva kuti ko chii chiri kukonzeresa kuti ivo vari vaviri vasakwanisa kuitisana mwana. Shamwari yangu ane mwana, murume wacho uyu akazomuroora ane mwana, saka havasi kukwanisa kunzwisisa kuti what is going on. But ndinotya mukoma, ndinotya kuti vanhu ava kana vakagara vaenda kumusha vakazononditira go back to sender, ndichazodzivirirwa
ndichazorwirwa naniko, ndichazorwirwa naniko hondo dzacho dzose idzodzo, nekuti madzimai ava vekundivakira minamato yacho yekukuvadza best friend yangu vatova joki zvaro rinopinda richijaivha mubhawa. Nyaya iyi mukoma payakatangira ndipapo sezvandakuudzai kuti friend yangu yakangokaruka yadzoka kumba. Yakati yadzoka kumba kudaro ndokubva anditi kwava nabamunini. Ini ndakangofungidzirawo kuti ndizvo zvedu zviya zvemazuva ose zvemujolo, but it started to pain me a lot because my friend she was no longer spending a lot of time with me. Ainge ava kungoti padiki padiki tikangobva kubasa paya sometimes ndinenge ndatobika sadza revanhu vaviri, munhu obva atoti ini ndiri kutoenda kutonorara kuboyfriend yangu. Apa hwangu upenyu hwainge hwakaoma kuti tsi. Ndaidanana nerimwe dhara rainge riine mhuri yaro, but dhara iri rainge risingadi kuti ndinge ndichinyengwa. Apa sometimes raikwanisa kuita 3 weeks risina kana kumbouya kumba kuzongondipedzawo nyota, but raingoexpecta kuti inini ndaifanira kungorimirira chete. Apa aiva munhu uya weviolence wekuti anenge achitokuvimbisa kana kutokurova achiti kana ukangogara wadanana nomumwe munhu muno mulocation ndikangozvibata kana kuti ndikangozvinzwa uchandiziva kuti zita rangu ndini ani. Baba ava mukoma vainge vachingondishandisa, zvinhu zvekuti zvakandirwadza mukoma Nashi. Zvakazoitika ndezvekuti vanhu ava pavakazoti vainge vava kuda kuita move on, but iye ainge achiti handisi kuda kungoita move out zvekuti ndinobva ndatora hembe dzangu dzose just in case. Ainge achida kuita iya yavanoti pachirungu to play it safe. Saka akabva azosiya bhegi rake ndokubva angotakurawo tunhumbi twainge tuchikwanawo muhandbag. Munhu kubasa ungachamuona because taingoshanda in that same street. Munhu kana kubasa haachauya, kana munhu kumubvunza kuti nhai vasikana saka basa makatosiya here, munhu aisambokupa a proper answer. Ndakazotonzwa nemakuhwa ekutoti iye ainge arambidzwa kuramba achishanda nemurume wake, but inini aisada kundiudza chokwadi because ainge aine munin'ina wake ainge atori munzira achitouya achitobva kuzimu. Ndakarwadziwa mukoma ndikati munhu uyu wandaiconsider as my own relative unoreva kuti angotadza kundiudza kuti murume haachadi kuti ndige ndichishanda, saka ndafunga kuti ndinge ndichipinza munin'ina wangu pabasa ipapo. Already mukoma ndainge ndiina sisi vangu, but sisi vangu ava vainge vari in another province, saka ndainge ndichitotagetawo kutoti shamwari yangu zvaava kusauya kubasa kana ndikataura naye kana akataura nevarungu vake, then ndobva ndazounganidza mari ndobva ndatumidzira sisi vangu vobva vauya because ikoko vainge vachishungurudzwa nabankuru. Saka vainge vachingoti kana ndikawana basa chete ini zvemusha ndinosiyana nazvo. Mukoma ndakarwadziwa pandakazofind out kuti munin'ina wake ainge akatouya. Chinzwai manje, munin'ina paakauya vainge vachingogarako ikoko kuchi1 room kwavo kana kumbouya nemunin'ina wake. Ndikabva ndatoona kutoti saka ndo maperero acho anongoita friendship. Ndikati zvimwe kuda munhu anondinzwira godo kuti maybe kana akandiswededza padhuze naye ndinokwanisa kuzomutorera murume wake, kana kuti ndinokwanisa kuzoudza murume wake about masecrets ake ose ekuti akambodanana nanhingi, akambodhumanisa nhingi nanhingi, but I was never going to do that. Feeling very hurt mukoma Nashi. One night ndo pandakangoti ndichikobva kubasa ndikati regedzai ndimboendawo kuna madzimai avo vataingonzwa kuti vanoshandira ende ivo vaimixa manje kuti vanotoita zvokutobatsira zviya zviri clean, but kana uine mari zvose zvaunenge wavaudza kuti vange vachikuitira izvozvo vaikwanisa kutokuitira. Saka ndakaendako usiku mukoma, ndaingoda kungoti dhara riya iro raigara richingondishungurudza. Now because of loneliness ndaida kuti ndinge ndichiitwa munamato wefuratidzo kuti ndiwanewo murume wekuti kana pandinenge ndamuti uya unge uchindiona anobva auya same time, not izvi zvekuti ndinorara ndakaisa chigubhu machira yet kuine umwe munhu anenge achiti iye ndiri mudzimai wake but asingakwanise kuuya kumba kwangu pandinenge ndichidira inini. Saka ndaida kufuratidza mwoyo wake. Mukoma Nashi ndakazosvika pamba pamadzimai vaya vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizovapa 200 rands. Ndakavapa 200 rands mukoma, ndikabva ndaitirwa minamato yangu. Imwe yacho ndakabva ndanzi musi uyo waanenge auya kumba kwangu ndaifanira kuti ndinge ndichiupfekedza kusikarudzi kwangu. Mushonga iwoyo wainhuwa kuita kunge malemon. Baba ava havana kuzombospenda madays akawanda
vakawanda ndivo avo vakabva vazouya kumba. Saka ndikabva ndazopfeka mushonga uya wainhuhwa kunge malemon. Madzimai vakazotondiudza kuti ndakazviona paya kuti kana ndikakuudzai kuti the reason as to why ndakupai mushonga uyu unonhuhwa kunge malemon, inini madzimai vaya vakabva vazoti mushonga uya wandakakupai unonhuhwa kunge malemon mazviona kuti unoshanda. Ndikati hongu, murume uya ava kutondisema. Ivo vakabva vati mushonga uyu ndiwo wandinowanzokupa vakadzi vaya vanenge vachidanana nevarume vanhu like small houses. Saka paya pekuti murume anenge ari small house, munhu anopota achipfeka munamato uyu, munoona mavaviro anoita lemon, tinobva tazoshandura kuti iye murume uyu paanenge ava nemudzimai wake anenge ava kunzwa kuti marriage inenge ichimumara, marriage inenge ichimupara, marriage inenge ichimuvava kuita kunge lemon. Anozoti kana azodzoka kusmall house kwake ndipo paanobva azonzwa kuti moyo wangu wakapombonoka kuzonosvika achizonosiya small house yake. Saka madzimai vakabva vati ndakaona kuti kana ndikakuudzai zvimwe kuda murume wenyu uyu munenge muchiri kumuda mukazoregedza kushandisa mushonga iwoyo, but munhu ndainge ndava kusada nezvake mukoma. Baba ava vakangoti varara neni one round. Takazoti paya usiku ndava kuvabata ndakangoona shasha yava kubvisa ruoko rwangu, ndikabva ndaziva kuti munhu nezvangu haachadi. Vakangoti makuseni vabuda paya vakabva vangonisira zvemari zvezve zvebhais zvekuti iwewe neni there is nothing else that we can do from now on. Ndakaswera ndakafara mukoma ndiri kubasa. Zvandakazoita mukoma nashi ndezvekuti ndakati ndarambana nedhara iri kutoti marelationship ndingangoti mukoma ndakadanana nevarume vanosvika 8 within a short period of time. Mukoma ndainge ndatorarwa nevarume vanosvika kuma8 because ndainge ndiine desperate iya yekuti friend yangu since iye ava kundidadira ndikuda kuwanawo murume at least ane motikari so that iye ange achiona kuti muupenyu usadadira munhu anenge achiri kufema, because Mwari ndivo vanokwanisa kungodadira munhu chete. Saka varume vose ava vandaidanana navo vainge vaine motikari dzavo ndainge ndisina basa nazvo kuti varume ava vane vakadzi here kana kuti havana, maSouth African here kana kuti mazimu, asi vose ava varume vakandirwadza mukoma to the last point. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazodzokera kuna madzimai vaya. This time around pandakadzokerako kuna madzimai, what I had in mind, my intentions were against my friend. Ndainge ndichida kutoti madzimai ava vange vachiitira munamato wakashata on my friend. I wanted her to be separated from this guy. Saka madzimai ava vakabva vazoti kwandiri, iwo unofanira kuti unge uchitsvaka zvipfeko zvake zvemukati, and already vaitoziva kutoti inini nefriend yangu uyu tainge tichigara tose zvekare ainge asati auya kuzokolekta hembe dzake. Tainge tichiri kungotaura but zvezve zvekuti iye ainge ava nekamwe kakudada, so sezvo ainge ari munhu ainge achangobvawo mukubatira pamuviri aingoti ndinonzwa nungo imimi huyai kuno vasikana. I had once visited him but zvezve zvekutongoona kutoti panapa ndikutongodadirwa zvangu. Madzimai vakabva vazoti imimi ndichauya kumba kwenyu. Vakazouya kumba mukoma nashi ndokubva tazovhura munaki Rake. Ndakabva ndazotora chimwe chipfeko chake chemukati. Ndakati ndatora chipfeko chiya madzimai vakabva vazodzokera nacho chipfeko ichi, vainge vakachiisa pasi pehapwa yavo, then vakazodzoka nacho mangwana acho pandainge ndabva kubasa. Madzimai ndikangovatendawo vakabva vati marriage yefriend yako will never last, but mukoma nashi the marriage lasted. Saka nekuda kwekuti this marriage lasted, I never thought about it kuti miko dzedziya dzandakaita dzakazonova affecta because mwana akabva azotoramba kutobata zvekare mushure mekunge aita miscarriage. Mwana ndokubva aramba kubata zvamuchose. Saka handina kana kumbogara ndaplaza 1+1. Ivowo mukunofamba kuno kumanje mushure mekunge azoya akakolekta hembe dzake ndipo paakazodzoka kwandiri achiti Shamwari inini ndatova confused. Ndikati ko indava? Vakati ivo pavakafamba hanzi takaudzwa kuti kune umwe munhu akashandisa chipfeko changu chemukati nenzira dzakashata, but iye anotosuspekta kuti amainini vake because baba vake kumusha uko vakazorora umwe mukadzi, then ndokubva vazodzinga amai vake pamba. Saka ane dzimwe hembe dzake dziriko kumba uko, saka anongofungidzira kuti amainini vake zvimwe kuda ndivo vakazotora zvipfeko zvake zvemukati ndokubva vazoenda nazvo kun'anga.
iye paakatouya kumba kwangu semunhu ainge achiziva madhiri ake, ndakabva ndamuti ndinokumbira kuti musati mabuda vhurai bhegi iri please, tarira kuti zvinhu zvako zvose zvirimo here. Ndokubva atovhura paya akatoona kuti everything was in order including bhurugwa riya iro rainge rakambotorwa namadzimai vakaenda vakanorivakira minamato. Pavakazodzoka ndo pavakabva vazondibatsira kuti ndinge ndichizovaka mimwe minamato. Ndakapiwa imwe mbiya, ndakabva ndaisa penti rake mumbiya muya ndokubva ndazonzi ndinge ndichizoridengezera mumusoro. Takabuda mumba huri usiku mukoma, ndini uyo navo madzimai tikafamba nelocation rwose tichidzika tichienda kuzvisango. Takazoti tasvikako kuzvisango kuya ndipo pavakabva vazoti ndinge ndichipfugama kudaro ndainge ndichiisa michinjikwa 3 pachipfuva changu apa, then ndokubva tura mbiya iya ndikabva ndazorasira chipfeko chake pasi. Ndakati ndachirasira chipfeko chiya pasi ndikabva ndazochinhonga nemuromo ndikasiya ndakakwidibira mbiya iya. Ndakadzoka kumba mukoma ndakangoruma chipfeko chake nemuromo. Ndakazototi ndasvika pamba ndipo pandakabva ndazozvivhara kumeso kwangu nezambia because ndainge ndichiona kuti pamba painge paine vamwe vavakidzani avo vainge vakagara panze, saka ndainge ndisingadi kuti vanhu vainge vachizviona kuti izvi ndo zvandainge ndakaita, kuruma bhurugwa refriend yangu pamuromo pangu, because ndainge ndakanzi ndaisafanira kutaudzana nemunhu, ndaifanira kungoramba ndakariruma bhurugwa iri kuzonosvika ndichinoridzorera apo patainge takaritora. Ndakati ndichingonopinda mumba ndikabva ndati Mwari wangu, ndikabva ndavhura suitcase riya ndokubva ndaridonhedzera bhurugwa riya refriend yangu musuitcase muya, ndokubva ndazongoloka suitcase ndikaridzorera panzvimbo apo paainge akarisiya. Mukoma Nashi friend yangu iye anoti mukufamba ari kungogara achingoudzwa kuti pane munhu akamushandisira chipfeko chake chemukati, but I thank God kuti maprofita ava vanobva vazorasika patsanangudzo because vanoti munhu weukama. Isusu manje hatina ukama mukoma, but I am scared. Munhu uyu handisi kuda kuti ange achienda kumba because akagara aenda kumusha anokwanisa kuzosangana nemaprofita kana kuti n'anga dzinogona zve go back to sender. Ndobva ndazourawa, handidi kufa ini mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nchibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma zvevedu we shanje negodo neruvengo ndo kwazvinokwanisa kusvitsa munhu uko kukuzofamba uchibva kusango wakaruma bhurugwa remunhu, kuzofamba nelocation rose uchipesana nevanhu wakangoruma chete bhurugwa pamuromo, kuzonopinda mumba usingamhoresani nevanhu wakangozvivhara face yako. The things that men plan in the dark are quite evil.